Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Okay, my distractions akaitika pakutaurwa kwenyaya yekufa kwajedza paikatenderera ine zvakakonzeresa zvacho ndonyaya dzatafambira masikati anaya nhasi tichiti if you're new here, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshell Television. Ndiwega wasara usiri part of the family, the rest of the people were part of the family. Pano pamusha uri kubikwa machi ma latest ega ega channel iri kukura very fast pama small youtubers ese hatisi takarenga zvepamusoro. Saka usasarire gara wasubscribe pa channel yedu is Bombshell Television. But kana uri returning subscriber, uri part of the family, our channel is growing each and every day, meaning to say pane manyu comers ari kuuya. Saka ndibatsirei kuti sei kuchingamidza manyucomers ese. Kana uri returning subscriber uchizotoka subscriber unolike mavideos eBombshell Television, may God bless you. Let's get into it. Hatidi kurebesa nyaya, ndosaka tine mafans akawanda tinongoda kuti cut it short. Okay, nyaya iripo zvakakonzereswa nekuannouncewa kwerufu rwajedza. Nyaya iyi hainambokreatwa nevanhu, inyaya yakatobuda kubva kuna Nice Boom, because ini pavidhiyo randatorelisa nhasi Nice Boom ndiye aitotaura kutoti mana pakaipa ndozvatasangana nazvo, achitora maphotos emapictures ajedza akadzi rest in peace, ende vachibuditsa coffin munhu wese achizviona. Tikazoona mapictures zvekare aitenderera anadhafu, anasenzeni nanavhovho vakapfeka zveblack, jatoero achimuona poto hombe yesadza inoratidza ndiye panhamo. Saka zvazobuda kuti Jedza ariko mupenyu ende haasi kureplya messages evanhu kuti vazive kuti chi. But izvozvozvo it's a prank, it's something kuti mafans achangamuka kana daiti sei. But zvine zvazvazokonzeresa mani zvatazoongorora isusu. Zvazvakonzeresa ndezvekudai. So pane macomments akawanda patarelisa mavideos pafacebook kupi ari kubuda. Vamwe vatotaura kuti inini handichasapoti, handichafollow zvinhu zveNice Boom because I was going there because of Jedza. Mumwewo angachitaura izvozvo, mumwe angachitaura kuti Jedza ahufe kana azviite, Jedza ariko azviite. Apa ari kuti azviite asati anyatsoziva if it was true that person was going to be truly hurt. Saka ndo dzimwe mamwe macomments mamwe andiri kuratidza pascreen aya ndo mamwe macomments angaita se achitenderera zvamanje manje. Even pachannel inoyi some of the people vari kuona futi video iyoyo vakaratoratidza kurwadziwa neimwe heartbreak yakatopenga ikaitika mumafans. Saka kana iri prank yacho hayakapenga akasurprise kacho ndeke mhando. Vamwe vakati aiwa zviriko wani kana kuNigeria zvinongoitika izvozvo, hakuedha hapana zvinhu zvisingaitika. Vamwewo vanga vachitaura izvozvo. Vanhu vangangopa macomments akasiyana siyana. Vamwe vakataura ndarwadziwa zvisingaite, vamwe vachitaura vanhu vakataura zvakawanda. Saka the voice is now yours in the comment section. Wotiudza kuti nyaya iyi yakakubatawo sei, chii chakanyatsoitika, iwe wakarwadziwawo sei nekunzi Jedza afa. Tell us in the comment section. Thank you. Don't forget to subscribe. Thank you.